Baba tinofara makadiwo taurisa yenyu baba. Ini ndinonzi Robert Tafumani, ndiri mutapi wenhau weSlyMedia. Munhu wandiri kutaura naye anonzi ani? ndinonzi Philemon Dachi. Nzvimbo yatiri kuno kuGokwe inonzi chii? inonzi kwaGoredema. KwaGoredema. Munhu anosvika sei? Toti uri paGokwe Center kuda kuya kwaGoredema unofamba sei? unokwira mabhazi anoenda kuGokwe Center anopfuura aisvika panonzi paCMB. Unoenda paCMB kutsvaga zvimalifti zvidiki zvinoenda panonzi paGokwe Business Center, ndo patiri. Handiti baba, nyaya yatiunza kunoku mune dambudziko remwana wenyu, mwanasikana ari kurwara. Anonzi ani? Ane makore mangani? Anga achienda kuchikoro kupi? Uye dambudziko iri baba rakatanga sei? Ndine mwana musikana kurwara uyu anotida Ishe Glory Ndachi. Ane makore 11. Ari kuita grade 6, anofanira kunge achipinda grade 6 this year. Musikana uyu akatanga kurwara ndofunga kunana November, September, October ikoko. Anyatodza angu maziso ashona. Saka akatanga kunzwa musoro, maziso ndo atanga kuona achitapuka kujenga life. Then kuchikoro ikoko akatanga kuridza concentration. Kutadza kuconcentrata semwana anga achiziva kuchikoro. Vakakumidza kunotisa matichers kuti pane change yavako. Zvadaro matichers akambva atiinforma kumba kuti mwana uyu sezvo atomuziva achiita zvachinja. Saka sevabereki vo takamboita kuti hasha tichiti mwana pamwe akuitawo musikanzwa. Ndipo takazonotisa kuti anenge ane dambudziko remaziso. Ndobva taenda kulocal clinic ikoko, ndokwaatakazorifewa samwe. Masvika kulocal clinic nekwamakarifiwa, vakasi kuti dambudziko riri kusangana nemwana nderechii? Vasvika kulocal clinic vakati maziso, vakangonawo maziso anga akaita kakubhenda. Maziso iwayo ndo vakazoti chienda kuGokwe General Hospital. Ndokwatakazoproceda achibva ikoko tichienda kuGokwe General Hospital. Handiti kuGokwe General Hospital maona chiremba vakati chii? Chiremba rasvika kuGokwe General Hospital vakataura kuti issue ndeyemaziso. Saka takapiwa takanyorerwa mushonga watakakwanisa kutenga netumato tatatengesawo tumbudzi kumusha uko. Tikatenga mushonga iwoyo ukanzi ushandiswe for 1 week, for 2 weeks, sorry. Taita 2 weeks vakambva kushandisa mushonga iwoyo, bva tadzoka for review. Vakaona maziso asina kuchinja, hapana chachinja. Ndobva vatipa mumwe mushonga zvekare, vangaona dosage yakati kurei. Ndobva tadzokera kumusha kumba, ndobva ashandisa mushonga iwoyo for 2 weeks idzodzo. Ashandisa mushonga iwoyo takadzokera after 2 weeks, still panga pasina change. Ndobva vakazoti uchipfuurira imwende kuGweru General Hospital. Ndobva takaenda kuGweru General Hospital. Tasvika kuGweru General Hospital, ndingangoti tadzoka kumusha after 2 weeks dzekupedzisira. Takasvika pakugara kuti takataudzwa kuti pane pachidiwa magirasi kuti iyo shaiona maziso. Patagara taona kuti hatina mari yekuti tiende kuGweru Hospital. Ndo pakazouya chikoro chivhurwa this year. Pakazouya matichers ekuchikoro chepana Gweru Primary School panodza mwana. Ndobva vauya vachizoona mwana. Vakauya nahead wacho vakauya vari team 8 matichers. Vauya ndofunga vakazonogara dare ravo kuchikoro. Nekuda kwemwana waipefomao vachibva vazofonera mukuru weArise Dibora International, batanidza madzimai anonamata Mwari, anonzi Mai Joyce Chiyaka. Ndobva vamubata vachibva vaudza nhoroondo yezvanga zviri paground panguva iyoyo. Ivo vaitarisirawo kuti dambudziko rinongoguma pamaziso. Saka vakambva vati vanotibatsirawo kusvika ipapo. Saka takasimuka tikaenda kuGweru General Hospital. Taenda kuGweru General Hospital ndopatakasvikonoona dhokuta ari ikoko. Akabvunza kuti pakatariswa maziso, musoro wacho kunonyonesa wakambotariswawo here. Ndobva vazorekomenda kuti titorwe scan. Saka pamari yatatapiwa iyoyo neArise Dibora takakwanisa kutora scan yaita $200, CT scan. Ndobva CT scan yabuda, yakabudisa maresults kuti ane huge tumor yakanga iri musoro kuleft side, brain chamcham. Vanoiti vascular brain tumor. Saka zvadaro vakambva vatotudza kuti tumor yakanyokurisa, itorimira kuti tione mwana uyu munana, tione mwana uyu achirarama akadai nekuda kukura kwakaita chuma. Saka vakambva vatinyorera tsamba yekuti tiende kuno Dr. kuHarare. Vatinyorera tsamba iyoyo vakati musarare mumazuva akawanda muri kumba, mwana uyu ngakurumidze kuenda kuHarare. Saka zvadaro veArise Dibora vakanga vagumira ipapo. Saka vakazongoti chienda iri mwana anogara ari kuHarare. Vachibva vari paimba yavo
majeshi atavanoshandisa kuwari pake ndokwatakasvikira. Handiti mari iri kudiwa kuti mwana ange achibatsirwa yakawanda zvakaita sei? Mari yakataurwa nana chiremba vatakaona yakasvika pa 17,700 US dollars. Hapana after care ipapo. Pane bajetiwa imwe yekuzoti kana azobuda anenge kuwana kubatsirwa maphysiotherapist zvichingodaro. Saka mari yavakataura iyo mana chiremba kuti vapedze basa rese kubvisa chuma iyoyo i 17,700 US. And imimi hamuna tarisiro yekuti semhuri munokwanisa kuwana mari iyoyo? Takambozama nepatinogona kuti tingawane nekuti patakaenda kuGokwe General Hospital takashandisa mari yatakakwanisa kutsvaga tikasvika pakupereka. Ndopakazosvikira pakazopinda vanonamata veRISD bhora. Saka isu hatisina pekutangira, mwana ari kungorwadziwa mazuva awanda ende ari kuramba achiwedzera kurwadziwa. Saka zvirikutibata zvikuti challenge zvakanyanya nekuti vari kuramba achingoti chuma iyoyi inoda kubviswa zviti agent. Handiti. Saka baba vanenge vachida kukubatai muvapei nhamba dzenyu dzerunhare. Okay, namba dzerunhare is 0779 002 590. Dzokorerai zvakare. 0779 002 590. Panhamba idzi panenge pachibuda zita rekuti chini? Rinobuda zita rekuti Colin Tirivai, ndo zita remudzimai wangu. Handiti. Amai vari kupi zvinezvi? Amai ndo vane mwana kuzvitaura kutarisiwa asina munhu anogona kutanga kurwadziwa musoro, anogona kutanga kutodona, anombogwina ndo mamiro akaita. Imimi baba munomborarama nei? Mabasa amunoita ndeapi mukati meupenyu hwenyu? Tinonyanya kutarama nekurima. Tinorima cotton, tinorima chibage, ndo kurarama kunoita. Gokwe ndeye cotton kai, zvino gore rakapera makawana zvakaita sei? Gore rakapera takawana mabhero 4, asi nekuda takangowana wari magrosari, takabhadhara wari magrosari, hatina kwanisa kuwana mari yakazovewo apo nepapo isina kuwanda, asi kazhinji kacho takapiwa magrosari. Handiti. Rukumbiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe vari kuona pari zvino rwakamira sei? Apa chinhu chikuru chiri kutichallenja inyaya yekuti tiwane mari kuti tikwanise kuraramisana. Nekuti chikuru chacho chakanyanyokurisisa imari ndo yatinesa zvizhinji kuti akwanise kurapa. Vana chiremba vanenge vachidawo mari dzavo kuti vakwanise kushanda. Saka chikuru chatongokumbirisawo ndechekuti tiwanewo mari kuti mwana arapwe, aende kuchikoro, adzokere kuchikoro. Semwana akanga achiita zvinhu zvakanaka chaizvo kuchikoro, anga achifadza vabereki, anga achifadzawo even kuchikoro kwacho. Saka tanga tichikumbirisawo kuti ruzhinji rweZimbabwe nevese vakateerawo dai matibatsirawo kana muchikwanisa nepamunogona. Ipapo pashoma pamunenge mawana kana pakawanda pamawana, Mwari vanokuropafadzai, munenge mabatsira mumwe munhu akwanisa kurarama. Makadi yenyu baba? Tinofara makadiwo. Taurisa yenyu baba. Ini ndinonzi Robert Tafumani, ndiri mutapi wenhau weSlyMedia. Munhu wandiri kutaura naye anonzi ani? Ndinonzi Philemon Dachi. Philemon Dachi. Nzvimbo yatiri kuno kuGokwe inonzi chii? Inonzi kwaGore Dema. KwaGore Dema. Munhu anosvika sei? Toti uri paGokwe Center kuda kuya kwaGore Dema unofamba sei? Unokwira mabhazi anoenda kuGokwe Center, anopfuura isvika panonzi paCMB. Kubuda paCMB kutsvaga zvimadhisi zvidiki zvinoenda panonzi paGokwe Business Center, ndo patiri pa. Handiti. Baba, nyaya yatiunza kunoku mune dambudziko remwana wenyu mwanasikana ari kurwara. Anonzi ani? Ane makore mangani? Anga achienda kuchikoro kupi? Uye dambudziko iri baba rakatanga sei? Okay, ndine mwana musikana kurwara uyu anonzi anotidai Glory Ndachi. Ane makore 11. Ari kuita grade 6, anafanira kunge achipinda grade 6 this year. Musikana uyu akatanga kurwara ndofunga kunana November, September, October ikoko. Anyadzo dzangu maziso ashona. Saka akatanga kunzwa musoro, maziso ndo atakanga kuona achitapuka kujenga like. Then kuchikoro ikoko akatanga kuridza concentration. Kutadza kuconcentrate semwana anga achiziva kuchikoro. Akakumidza kunotisa matichers kuti pane change yavako. Zvadaro matichers akambva atiinforma kumba kuti mwana uyu sezvo atomuziva achiita zvachinja. Saka sevabereki vo takamboita kuti hasha tichiti mwana pamwe akuitawo musikanzwa. Ndobva takazonotisa kuti anenge ane dambudziko remaziso. Ndobva taenda kulocal clinic ikoko, ndokwa takazorifewa samwe.
masvika kulocal clinic nekwamakarifiwa vakasi kuti dambudziko riri kusangana nemwana nderechi? Okay, vasvika kulocal clinic vakati maziso, vakangoonawo maziso anga akaita kakubhenda. Maziso iwayo ndo akazoti tiende kuGokwe General Hospital. Ndokwatakazoproceda achibva ikoko tichienda kuGokwe General Hospital. Andi kuGokwe General Hospital maona chiremba vakati chii? Chiremba tasvika kuGokwe General Hospital vakataura kuti issue ndeyemaziso. Saka takapiwa takanyorerwa mushonga watakakwanisa kutenga netumato tatatengesawo tumbudzi kumusha uko. Tikatenga mushonga iwoyo ukanzi ushandiswe for 1 week, for 2 weeks, sorry. Taita 2 weeks vakambva vakushandisa mushonga iwoyo bva tadzoka for review. Vakaona maziso asina kuchinja, hapana chachinja. Bva vatipa mumwe mushonga zvekare vangaone dosage yakati kurei. Bva tadzokera kumusha kumba bva ashandisa mushonga yako 2 weeks idzodzo. Ashandisa mushonga iwoyo takadzokera after 2 weeks still panga pasina change. Ndipo vakazoti ichipfuurira imwende kuGokwe General Hospital. Ndopatakaenda kuGokwe General Hospital. Tasvika kuGokwe General Hospital ndingangoti tadzoka kumusha after 2 weeks dzekupedzisira. Takasvika pakugara because takataudzwa kuti pange pachidiwa magirasi kuti iyo shaiona maziso. Patagara taona kuti hatina mari kutiende kuGokwe Hospital. Ndo pakazouya chikoro chivhurwa this year. Pakazouya matichers ekuchikoro chepana Gokwe Primary School panodza mwana. Ndobva vauya vachizoona mwana. Vakauya nahead wacho navakauya iri vari team ye8 matichers. Vauya ndosvika vakazonogara dare ravo kuchikoro. Nekuda kwemwana waipefomao vachibva vazofonera mukuru weArise Dibora International batanidzwa madzimai anonamata Mwari anonzi Mai Joyce Chiyaka. Ndobva vamubata vachibva vaudza nhoroondo yezvanga zviri paground panguva iyoyo. Ivo vaitarisirwa kuti dambudziko rinongoguma pamaziso, saka vakambva vati vanotibatsirawo kusvika ipapo. Saka takasimuka tikaenda kuGokwe General Hospital. Taenda kuGokwe General Hospital ndopatakasvikonoona dhokuta ari ikoko. Akabvunza kuti ko pakatariswa maziso kumusoro wacho uri kunyonesa wakambotariswawo here. Ndobva vazorekomenda kuti titorwe scan. Saka pamari yatatapiwa iyoyo neArise Dibora takakwanisa kutora scan yaita $200 CT scan. Ndobva CT scan yabuda yakabudisa maresults kuti ane huge tumor yakanga iri musoro ku left side brain champion vanoiti vascular brain tumor. Saka zvadaro vakambva vatotudza kuti tumor yakanyokurisa itorimira kuti tione mwana uyu munana tione mwana uyu achirarama akadai nekuda kukura kukaita chuma. Saka vakambva vatinyorera tsamba yekuti tiende kuno Dr. Muno kuHarare. Vatinyorera tsamba iyoyo vakati musarare mumazuva akawanda muri kumba, mwana uyu ngakurumidze kuenda kuHarare. Saka zvadaro veArise Dibora vakanga vagumira ipapo. Saka vakazongoti chiendai nemwana anogara ari kuHarare vachibva vatipa imba yavo Mai Joyce Chiyaka yavanoshandisa kuHarare Park. Ndopatakasvikira. Handiti mari iri kudiwa kuti mwana ange achibatsirwa yakawanda zvakaita sei? Mari yakataurwa nana chiremba vatakaona yakasvika pa$17,700 US. Hapana after care ipapo. Pane vachizodiwa imwe yekuti kana azobuda neachida kuwana kubatsirwa maphysiotherapist zvichingodaro. Saka mari yavakataura iyo mana chiremba kuti vapedze basa rese kubvisa chuma iyoyo i$17,700 US. And inimi hamuna tarisiro yekuti semhuri munokwanisa kuwana mari iyoyo? Takambozama nepatinogona kuti tingawane nekuti patakaenda kuGokwe General Hospital takashandisa mari yatakakwanisa kutsvaga tikasvika pakuperera. Ndo pakazosvikira pakazopinda vanonamata veArise Dibora. Saka isusu hatisina pekutangira, mwana ari kundorwadziwa mazuva awanda ari kuramba achiwedzera kurwadziwa. Saka zvirikutibata zvikuti chalinda zvakanyanya nekuti vari kuramba chingoti chuma iyoyo inoda kubvisa zviri agent. Handiti. Saka baba vanenge vachida kukubatai muvapei nhamba dzenyu dzerunhare? Okay, namba dzerunhare is 0779 002 590. Dzokorerai zvakare. 0779 002 590. Panhamba idzi panenge pachibuda zita rekuti chii? Rinobuda zita rekuti Pauline Tirivai, ndo zita remudzimai wangu. Handiti. Amai vari kupi zvinezvi? Amai ndo vane mwana kuzvitaura kumuvaka mutarisi asina munhu anogona kutanga
kurwadziwa musoro anogona kutanga kutodona, anongogwina ndo mamiro akaita. Imimi baba munomborarama nei, mabasa amunoita ndeapi mukati meupenyu hwenyu? Tinonyanya kutararama nekurima, tinorima cotton, tinorima chibage, ndo kurarama kwatinoita. Gokwe ndeye cotton kai, zvino gore rakapera makawana zvakaita sei? Gore rakapera takawana mabhero 4, asi nekuda takangowana wari magrosari, takabhadhara wari magrosari, hatina kwanisa kuwana mari yakazovewo apo nepapo isina kuwanda, asi kazhinji kacho takapiwa magrosari. Handiti rukumbiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe vari kuona pari zvino rwakamira sei? Apa chinhu chikuru chiri kutichallenja inyaya yekuti tiwane mari nekuti chikuru chacho chakanyanyokurisisa imari ndo yatinesa kuchinja kuti akwanise kurapa. Vana chiremba anenge achidawo mari dzavo kuti vakwanise kushanda, saka chikuru chatongokumbirisawo ndechekuti wanewo mari kuti mwana arapwe, aende kuchikoro, adzokere kuchikoro. Semwana akanga achiita zvinhu zvakanaka chaizvo kuchikoro, anga achifadza vabereki, anga achifadzawo even kuchikoro kwacho. Saka tanga tichikumbirisawo kuti ruzhinji rweZimbabwe nevese vakateerawo dei matibatsirawo kana muchikwanisa nepamunogona, ipapo pashoma pamunenge mawana kana pakawanda pamawana, Mwari vanokuropafadzai, munenge matibatsira mumwe munhu akwanisa kurarama.